vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so: ndiri mudzimai uye zvekare ndakaroorwa. Saka kubva zvatakauya kuno kuSouth Africa, upenyu hwakabva watowedzera kuoma. Apo patainge tichiri kuZimbabwe, murume wangu iye ainge achiitawo zvechikorokodza, but ndaitoona sekunge zvainge zviri nani. Taitoraramawo kaupenyu kaiita sekunge senani, but patakazouya manje kunoku, zvinhu zvakabva zvachizooma mukoma zvekuti I could not even understand what was really going on. So mushure mekunge tauya kuno kuSouth Africa, ndikabva ndachizotanga kunetsana nehama dzemurume nekuda kwekuti mari painge pasina, ivo vachifungidzira kuti zvimwe kuda ndaipota ndichipiwa mari nemurume ndichichengeta vangu amai, because dzimwe nguva ndaiti kana ndikatumidzira mari kumusha, sezvo tiri vanhu vekuti takangogara munharaunda imwe chete, vaiti kana vakaona amai vangu vachienda kunotenga zvinhu kumashops, vobva vatofonera murume wangu kana dzimwe nguva kundiitira maaudio, vobva vati asi muroora wakaoma hako, because tiri kutoona kutoti mari muri kutotumidzira asi kunoku matikanganwa. Apa kanenge katori kamari dzimwe nguva kandinenge ndatongoshingiririrawo kuti ndinge ndichienda kumapeace job, ndobva ndawana kamari maybe ka500 dzimwe nguva kana kuti ka1000, ndobva ndatumidzira kamari ikako. So zvakabva zvachizokonzeresa kuti pakati pangu nehama dzemurume pange pachizova neruvengo. So chazondiunzawo panapa inyaya yekuti ininiwo ndina vamwe sekuru vangu, but sekuru vangu ava is a half brother to my mother. They share different mothers. So sekuru ava mukomanashe ivo vanoita zvekurombesa, but vanorombesa in secret. Vakazotongondiudzawo nerimwe gore mushure mekunge ndaenda kumba kwavo, ndainge ndiine maproblems andainge ndichitongosanganawo nawo hangu, ndikabva ndachizotaura navo vakabva vachizoti kwandiri ivo vaikwanisa kundibatsira, but problem yainge iripo ndeyekuti ivo kuti vange vachindipa mimwe mishonga iyo yavanoshandisa zvainge zvisingaite. Ndikati kosei muri kuti hazviite sekuru? Vakabva vanditi nekuti mishonga yangu inofambidzana nevanhu avo vanenge vachida kuromba, saka kana ndikakubatisa mishonga yangu dzimwe nguva zvinokwanisa kuzokukanganisa kumberi uko kwauri kuenda, in which ndakangovati dai mangondipa mishonga yacho iyoyo ndikagadzirisa zviri kunetsa mulife mangu. Vakabva varamba, ndopavakabva vachizondiudza kuti patori nemusiyano kubetserwa nen'anga inorombesa nekubetserwa nen'anga isingarombesi. Vakati kana ukabetserwa nen'anga inorombesa zvinenge zvakangoda kungofanana nekuti waenda ukanoromba, nekuti mushonga woga woga waanenge achishandisa unenge uri mushonga unenge uine mhiko, zvekuti dzimwe nguva anokwanisa kusatokuudza kuti iyi ndiyo mhiko yaunofanira kuti unge uchizopota uchitevedzera. Unokwanisa vakati kutongoudzwa kuti unofanira kungogara uchingogeza nemvura inotonhora chete, usazogeza nemvura inopisa, unyangwe zvikanzi kwauya chinenge iwo utongofungidzirawo kuti zviri normal, but ndo dzinenge dzitori mhiko dzako. Apa unenge wakaendako uchiti uri kuda kungobetserwa, zvimwe kuda musoro ndiwo unenge watema, izvo watopiwa mishonga yekuti unenge wangofanana nemunhu akaromba, inozotokupandukira zvekare. Vakabva vati muzukuru, hazviiti kuti ndige ndichikubatsira nekuti inini dare rangu idare rinongobatsira vanhu vanenge vachida kuromba uye zvekare vanenge vachida kubatsirwa muzvinhu zvavo zveurombwa kana zvanetsa. So vakabva vachizoramba kundibetsera, vakabva vachizonditi ndinge ndichienda kune umwe sawira wavo uyo wavainge vachiti iye anobatsira ende haarombesi. So ndakazoenda kuya ndokubva ndachizonobetserwa mukoma, but hazvina kunyanya kuchinja. Ndokubva ndachizouya hangu kuno nemurume wangu kuno kuSouth Africa. Saka nyaya iripo ndeyekuti ndanga ndafunga hangu kuti zvinenge zviri nani
kuti ndinge ndichimbodzokera hangu kumusha. Zvinhu izvi ndozvoita in secret, sezvo sekuru vangu vachirombesa vanokwanisa kutondirombesa mahara. Pane pamwe pandakambotaura navo ndikatovatumizira iri audio ndichichema, vakabva vanditi kuri kuchemei nai muzukuru, ndikabva ndati sekuru upenyu hwandiomera, vakabva vanditi no, zvichaita right, chingomirirawo nguva yaMwari. But ndikabva ndati sekuru I cannot wait for nguva yacho yaMwari iyoyo. Vakanditi saka uri kuda kuti zvinge zvichizoitwa sei? Ndikati imimi munokwanisa kundibetsera sekuru, saka ndouyawo here ikoko. Vakabva vanditi muzukuru, asi zvinhu izvi zvauri kuda kubva kwandiri handiti unoziva kuti zvinokwanisa kuzotokukanganisa kana kuzotokukanganisira vana vako here? Ndikati no, handina kana basa nazvo. Vakabva vanditi zvakawanda hazviite kuti tinge tichitaura pafoni. Kana wava ready and uchirevesa kuti uri ready, haupo pakuda kungoita madhirama hako neni, unozouya kuno kumuzukuru pamba unopaziva. So ndauyawo pano ndikudawo help. Kutaura kudai so mumba hamutomborina kana chikafu. Ndanga ndafunga hangu kuti zvinenge zviri nani kuti ndinge ndichitsvaka mari. Kana ndatsvaka mari ndobva ndaenda hangu kuZimbabwe, ndobva ndanorombesewa nasekuru vangu. Zvechokwadi kana kuri kunzi vakandirombesa ndinokwanisa kuzouyawo panapa ndichikuudzaiwo kuti zvakaita here kana kuti hazvina kuita. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatisamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti nemurume wangu takarova mwana wedu uyo ainge aine 10 years. Pazvakaitika ipapo mwana uyu akabva achizofa after 3 days. Patainge tiri kuZimbabwe zvinhu izvi ndo pazvakaitika. Saka mwana uyu aiva nemusikahanzwa. Dzimwe nguva taikwanisa kana kutongoripisiwa mushure mekunge arova dzingava dziri mombe dzevanhu kana kuti apinda mumagadheni evanhu obva angosiya magedhi akavhurika. Mombe nembudzi dzobva dzapinda mumagadheni muya, dzobva dzatanga kudya hadzo madiro. So ipapo mukomanashi nevamwe vake vakabva vachizopisa munda wevamwe gogo, tikabva tachizoripiswa zvekare. Takamurova mwana mukoma, but ndokubva tachizombosiyana naye. Nerimwe zuva takazoshaya mari mumba, ndo chinondirwadza. Mari iyi yainge iri 100 US, ndo mari yatainge takatotarisirawo kuti ndo yatichazoshandisawo kuti tinge tichitengawo magroceries emumba. Apa tainge tichitomborina kana imwe mari zvekare apart from 100 US dollars iyoyo. So nemurume wangu takabuda ndokubva tachizomboenda kune vamwe madzibaba avo vainge vati tinge tichizouya kumba kwavo kuti vange vachizotibatsira, because panguva yacho iyoyo murume wangu aiti kana akabuda achiendawo kunoshava aitongodzoka asina kana chaanenge ainacho. So by the time patakazodzoka it was somewhere kuma past 7 ndo patakabva tachizotanga kutsvaka mari yaya. Tikati komari ndokubva murume wangu adaidza mwana akabva amubvunza kuti komari yainge yaenda kupi. Saka kahanzvadzi kake kakabva kati anga achidya mabiscuits. Izvo mabiscuits awa ainge atomapiwawo nefriend yake. Mukomanashi murume wangu ndokubva achizotanga kurova mwana, and akati achirova mwana ndokubva mwana uyu achibva azofenta. Isuwo takazofungidzira kuti zvimwe kuda mwana uyu ainge achitonyepedzera zvake, ndokubva tatanga kumurova. Saka mwana by the time patakazofind out kuti ainge atonyarara ava kusafenta, tainge tamurova mukomanashi. Izvi pazvakaitika hakuna kana umwe munhu akazviona kunze kwekwahanzvadzi kake. At that time kainge kachiri kuma 4 years, asi nezera rake handioni sekunge pane chaakatombonzwisisa kana kurangarira. Handifunge kuti anotomborangarira kuti hanzvadzi yake yakazofa sei. So mushure mekunge taona kuti mwana ainge afa,
mukoma takabva tachizotora mwana ndokubva tachizoenda naye mugomo tiine tambo ndokubva tachizomusunga. Mwana uyu takamusungirira pamuti kuita sekunge ainge azviuraya. So nekuda kwekuti ainge akabva mukupisa munda wagogovaya, vanhu vakangofungidzira kuti zvimwe kuda ndizvo zvainge zvakonzeresa. So mukoma Nashi, ndizvowo izvi zvatakaita. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Yei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma azvo vedu we. Hei, pakaipa. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi I regret kuramba umwe mukomana apa iko zvino zveava mbinga. Inini ndakazotoroorwa netsuro chaiyo. Ndini uyo mukoma ndainge ndava muform 4. Ndine umwe mukomana wandainge ndichidanana naye. Iye ainge atoriwo spanera boy pane rimwe garaji achishandira umwe mudhara, asina kana chaainge achimbopiwa. Aitoita zvekutotengerwa hembe apa achigara mumotikari. But panguva yacho iyoyo ndaizviudza kuti that was our true love. Asi nekufamba kwenguva manje kwakabva kwachizouyawo umwe mukomana ainge achigara namukoma wake namai guru vake. Saka ivo vainge vachiita zvechikorokoza uye zvekare aigara aine mari yakawanda. So akabva achizotenga motikari. Mushure mekunge atenga motikari ndopaakabva achizotanga kundipfimba. Then ndokubva ndachizobvuma paya ndokubva tachizotanga kudanana. Mukoma Nashi, takati tichidanana kudaro ndo pandakabva ndachizoona kuti ndainge ndabatira pamuviri. Then ndakabva ndachizoudza umwe uya wandainge ndichidanana naye kuti ndainge ndava kusada nezvake. So ndakabva ndachizomuramba and zvinhu zvekuti zvakamurwadza. Fast forward takabva tachizouyawo kuno kuSouth Africa, but iye ndiye akatanga kuya kuno kuSouth Africa, that ex-boyfriend of mine. Ndikanzwa zvichinzi ainge ava kuita zvehumakanika muMessina. Takauya hedu tikabva tatanga kugara muJoburg, tikabva tawana basa parestaurant irini nemurume wangu. Ndikatoona upenyu hwainge hwava kuita sekunge hwava kuendeka. I was shocked one day mukoma Nashi, ndakatoti ndichitofamba ndikabva ndamuona ex wangu uya ainge atori nefamily yake vachitofamba vari mumall. Ndega ndakatongoona kuti munhu uyu anorakidza kuti ava nemari, because ndakaona kana zitroli ravainge vainaro rainge rakaita kuzara apa vachirakidza kuti vainge vabva kushopping kuCheckers. Ndakabva ndachizotanga kuvatevera ndichida kuona kuti ainge aine motikari yakaita sei. Mukoma Nashi aiva neimwe Benz yainge yakanaka. Ndakashaya zvivindi zvekuti ndinge ndichiapproacha so that ndinge ndichimukumbira zvekare manumbers, but ndakabva ndachizotanga kumutsvaka paFacebook ndikamushaya. Kudzamara ndachizowana hanzvadzi yake uyo akazondipa mafone numbers. So mafone numbers acho ndinawo, handizivi kuti ndoita sei. Ndotanga kutaura naye here paWhatsApp kana kuti ndongosiyana hangu nazvo. Ei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo I am working as a teacher muno muZimbabwe. Ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira kuti ndinge ndichigadzirisawo mapepa angu ndikwanisewo kubuda muZimbabwe sezviri kuita vamwe. Upenyu hwacho mukoma kana ndakahutarisa hausi kana kutomboendeka. Unoti kana wakatarisa vana vako nemhuri yako unyatsokuona kuti future hapatomborina zvachose, kungonyeperana vanhu muchipiwa tuma civil servants loan twekuti kana wakazvitarisa hapatomborina kana any difference zvachose, kungoshandira
mahara. So handizivi kana kuinewo vamwe vanokwanisa kundibatsira even nemaideas kuti ndingaitawo sei kuti ndige ndichikwanisa kuzowanawo mapapers ekuti ndige ndichizoendawo kunoshanda kumhiri kwemakongwa. When you post my story, please tell me. Ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. I am aged 37 years old uye zvekare ndine vana vangu vaviri nemudzimai zvekare. So I really want to go overseas, but pekutangira ndipo pandisitomborina. Izvi ndo zvinozokonzeresa kuti munhu ange achizviudza kuti kuromba kunenge kuri nani. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Pane imwe message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, iyi hayo yakaitika a very long time ago. Ndakaroorwawo apo pandainge ndichiri ne18 years. Iko zvino zvindava ne45 years. Vamwene vangu ava vakazoshayika zvavo, but ndinogara ndichingovarota. Ndinoti kana ndikangovarota ndinobva ndatomuka ndobva ndatanga kunamata. So pandakatizira ipapo mukomanashi, vamwene vangu ivo havana kuda kundibudira pachena like live and direct kuti ivo vakaromba, but vakangoti kwandiri kuti iwewe neni tinge tichizowirirana tisazonetsana, tinofanira kuti tinge tichizofambidzana tiri pamwe chete. Ende kufambidzana uku kwandiri kutaura nezvako uri kukunzwisisa here? Handina kukwanisa kuda kuvapindura ipapo because ndaitovawo neconfusion yangu. Vakabva vachizoenda kubedroom kwavo, vakabva vachizouya vakabata rusero nemutsvairo, vakabva vanditi bata mutsvairo uyu. Saka zvatichaita nhasi usiku ndichazoya ndobva ndazokumutsa tobva taenda kunotsvaira paguva ravatezvara vako. Uchireva izvo kuti unenge wabvuma kuti uchange uchizofambidzana neni usiku uri shamwari yangu yehusiku. So ndakabva ndatoringonzwisisa kuti vamwene vangu vainge vachida kuroya neni. Mukoma ndakaramba, ende kuramba kwandakaita ndokwakazokonzeresa kuti ivo vamwene vangu vange vachizosvika pakushayika vasingatombodi kutaura neni. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Ndakangoti the devil is a liar. Ini hangu zvekuroya handizvikwanise uye handizvidi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava. Saka zvinoreva here kuti kana mukaona vamwene nemuroora vasingawirirani, panenge paine nyaya ipapo pakati pavo vari vaviri, kuti panenge paine one anenge achibata here. Let us talk about that issue in the comment section.